Zita rangu ndinonzi Mupondo, Rorai Mupondo. Chakaitika ndakafoniwa kuma 10 kunzi manyai kunomuone zvaita mbuya wenyu. Ndasvika pacho pana mbuya, ndasvika ipo pacho ari pana mbuya wangu aripo, ndobva ndipinda mumba umu kuti asati zvakamira sei. Saka pandikapinda mumba titasati zvakamira sei, tikaona mbuya vasina kupfeka. Saka vasina kupfeka paita patati ako wabva timetese tiwatanga tawavhara, ndobva wavhara nobhurangiti. Tatazopinda mweyo ndatazobata kudai, so tikati munhu atoshaya, ashaya kudaro ndobva tati nyaya iripo ndekuti ngatifonere kumapurisa, tofona vanhu vese tizoona kuti zvakamira sei, chii chakonzera kuti zvidai so. Saka ndofunga nguva iyo takafonera mupurisa, tafonera mupurisa ndobva tati handisi kumba ndiri parefu, bataiwo dotito. Patikabata dotito ndobva tati zvatichaita kuma 6 tiri tasvika ipopo. Tadaro ndobva ndazofonera vanhu vese, vanhu vese vakazosvika ipopo, vanhu vese vakazoona zvakamira sei zvakadai so. Saka mushure maita izvozvo tikazoti isusu vauya kudzinza kwachita vatawaratidza kuti ndezvomira zvikaita. Kwazoita wedzinza vakazouya vakasvika vakaona, vaona paya ndofunga pakazouya namainini wangu wabva kuDarwin, vasvika vakaona mai wavo vakati isi hatisi kugutsikana zvaitika namama izvi. Tafunga kuti tiende kumapurisa. Kati mapurisa vaende kuPostmortem titaso zvakamira sei, tikona kuvaponziwa. Ndodza alright. Saka vazotagwa vazoenda kuDarwin. Vaenda kuDarwin, vasvika kuDarwin vaenda iko kwaitwa Postmortem. Wapedza kuita Postmortem zvikazoitika ikoko vakazooneka manje kunzi amai vazosanduka. Ndobva wanzi bhodhi ichirega kuribvisa, irega kuvhura bhodhi kana masvika munofanira kuenda kuratidza munhu akaita sei akadaro. Saka adaro ndofunga akazodzoka kuDarwin, vasvikawo tikazongosvika bhodhi ranazovhura vanazoita bhodhi vhii. Ipapo toda kuti munyatsotsarangura vakasanduka sei, chii chakaitika pamazuva vasanduka? Apo pakanzi vasanduka zvokuti ini kuzovaona ndakwaona vaingonzi vasanduka, but pepana abhuru vangu varipo vakaenda iko kuina ndakaenda kuDarwin zvangu. Vangu varipo ndvaingotaura kuti vasanduka kuita chii, vasanduka kuita mhuka, vasanduka kuita bere. Ina ndakwaona zvangu pavakaitika pacho. Vaidaro ndevepolisi. Vazo abhuru vavo Masawira. Masawira ndozoti Masawira ndaitaura kuti vasanduka kuita bere. Ini handakuita sei, handakuona aita mvera, zvangu ndozonatsokuona zvakamira sei handina. Vakandozvaita munhu ashata asike hafaniri kuita sei, aratidzwe vanhu. Saka ndobva tazongotora kuti vataita sei, ndobva tangotora kuti vatisina kuchengetedza. Ndomaziviro andinoita inini. Oho. Kufa kwavo vakarwara here? Aiwa havana. Chii chakaitika? Chakaitika kumanheru, zvikanga titanga kumanheru, tikazongofonera kuma10 kuti uya kunomuona zvaitika. Tazongosvikawo tobva tangoona zvakaitika izvozvo. Oh. Zvichireva kuti vanofanira kunge vakaenda somewhere zvikavashatira. Ndizvozvo. Ndomaona tikaitawo saina tikaona ngekuita kunge vakaita kuti vakaita umbarume. Saka tiri kuona pamusha wavo ndoyo. Saka pamba apa pasarani? Pamba pazvinezvi hapasina aripo. Sekuru vakashaya. Namainini avapo vari kuvaruma wavo. Panga vasara ivo vegani, saka wanga nomuzukuru wangu anaye pamumba ipopa. Ndiye akazotoudza vanhu kuti yamone zvaitika panapa zvaita mbuya vangu. Saka munhu zvavakashamidzikana zvokuti ko chii chaitika chacho. Ndopa tikazofonera kuti chiuya tiona kuti zvakamira sei. Muzukuru wacho ari kupi zvino? Muzukuru wacho zvinezvi ari kuna baba vake, akadzoka kuna baba vake ndokwaari. Akatoona kuti hazvichaite wanga achichengeta pachisina. Saka ari form 3. Okay. Ndekupi kwaari? Kuseri kwachaparira ndokumusha kwa baba vake ndokwaari. Oho. Ava ndambuya amai vababa? Amai vamai. Vababa vake? Amai vamai vake? Mbuya vangu vari munhu akaita sei, tingati vairoya here? Mbuya isusu tikazongoona so zvakaitika musi wacho ndozvatikazongoona zvakangoitika kuti vasanduka ndopa tikaona kuti chii. Zvikatoti kachamidzawo zvikaitika kuti chii chaitika. Saka vanhu vozotaura Masawira manje kuti no ava vangu vachivhima. Kwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana
vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Ndofunga munotondera paya tichikuunzirai vanzvadzi vaivava vachiti baba vangu vari kushandisa mushonga kurara neni every day. Vana hatisi kuroorwa, zvakaoma zviri kuitika. Takakupai nhau iyoyo tiri kunzvimbo yeKaranda pachimumvuri pedo nechimumvuri primary school. Nhasi ndokwatadzoka zvakare. Tine imwe nhau iri kunzwisa tsitsi, nhau inovhundutsa, nhau inotyisa. Ndisati ndataura zvakawanda, regai ndiseka zvanza zvangu naye Mandlovu. Mama kutotaura zveseka. Mundiregerera. Asiyalibingelela muli yeZimbabwe. Ayikuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo amalanga eqhubeka ke esiya phambili. Nthemba ke liyakhumbula amalanga adlulileyo sililethela indaba ekasisi owayakhala esithi hayi ubaba uyasiloya usenza abafazi bakhe ebusuku diniwe lokuthathwa asithathwa asiyendi lapha esithathwa esikhonjiswa khona asikhonjiswa ebuthongweni nje kuphela. Namhlanje ke sikhona apha njalo lapha esihlangana khona le ndaba esabisayo njalo kunzima ubuthakathi buyaqhela elizweni lethu. Ndoda kucorrecta eMandlovu kunokwakunzi kukaranganda. Ndezati makubatwa neTV yekwamutare. Alright, kukaranda. Kukaranda. Ndokuda chipatara handibode kunyeperai. This is an open secret. Otherwise it's the best hospital in Zimbabwe kana ndisingakanganisi. Nekuti chipatara chiri kuno kunobviwa nevanhu kwakasiyana nyika yese vachizorapwa kuKaranda hospital. Inzvimbo ine mbiri munyaya dzemishonga. Asi nhasi uno tauya neimwe mbiri. Pamusha uno mama vepano vakashayika. Zviri kufungidzirwa kuti vanofanirwa kunge vakaroerwa zvipikiri musoro usiku vaenda kunoita basa riya ramunoti hariko. Vazhinji vanoti hakuna uroyi, asi zviri kuitika munyika ndozviri kutiratidza kuti huriko. Uroyi huriko. Vazhinji vanozoti Drewmas munofarira stereki nyaya dzeuroyi. Asi uroyi huriko. Hatisisi takaugadzira izvo. Akunzima balale makaindaba esihlangana layo namhlanje ngekamama owafayo uthesefile kuthiwa kwatholakala ekhanda elezipikiri okutsho ukuthi ngokucabanga kwethu izipikiri lezi wazishayelelwa ebusuku ehambe esiyayenza ke umsebenzi wakhe obuthakathi. Ubuthakathi into evele ikhona. Usathani ubevele khona lakathesi ulokhe khona. Ngakho ke ubuthakathi bukhona njalo buzadlala bukhona. Ndosaka mandevere muchinyanya kuti bulala mutakati. Bulala mutakati. Uraya muroyi. Aiwa muroyi nga. Regai tikupe chirongwa chezuva ranhasi. Senguva dzese muri yeZimbabwe musakangani kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tadiwa nashe kutama. Zimbabwe kutanga chirongwa chezuva ranhasi. Ndoda kukuzivisai kuti musha watiri kukuratidzai uno paigara anonzi Christine Kamujoma uyo akashayika. Kushaya kwake kwaita kuti musha usare ravadongo. Balalele makhaya siqala uhlelo lwethu lanamhlanje sisemuzini akaChristina lapho elibona khona umuzi awusahlali bantu. uChristina usefile. Sizwa njalo ukuthi indoda yakhe layo yafa okutshengisela ukuthi umuzi awusela muntu ohlala yiwo. Musaone vamuri kuda pamfananidza vaso pano ndiwo sabhuku venzvimbo ino. Saka mungazoti kuda ndiwo baba vepano zvakare vari kunzi vakafa. Uyezve munguva yavakafa
pakaitikawo zvishamiso zvakafanana nezvatiri kuda kukupai munhau yezuva ranhasi. Andingaboni-ke labo abakhona emuzini asobahlali balapha, kodwa-ke ngusabhuku labanye nje isihlobo labangani esize sathi ukuthi sizokhuluma labo besichasisele ukuthi kuyini okwayenzakalayo kumama. Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Tokumbira kakunemi naimdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira kwarare upenyu. Nini sera ndinonzi mori mpamura kana kuti mukodo mpamura ndokumisa ndakarorwa namuko ndakabereka ndishandisa mukodo. Saka mungozi watamu kana warorwa wanga uchandisa seni meuko wakarorwa ndiri pachitupa ndosaka ndishandisa kuti mori mpamura. Wendo tikaenda kunotora bhodhi tikaenda kunotora ndisisi wangu. Taenda kunotora bhodhi vana vaiti vaende kuharara isusu takaona kuti zvekuti munhu aende kuharara azvitini kuti taidhonzerana. Vana vakanga vakutora zvisirizvo. Isusu manje nokuziva muupenyu nokugara tikaona kuti hazvisirizvo. Inini wacho ndindakaenda kunotora bhodhi nomwana wabhuti vangu nomukomana asara. Asi akapinda mubhodhi mukuona bhodhi ndini nomukomana ari kuharara anonzi Mateo mwana wabhuti vari kumukono. Saka tapinda imomo takapinda bhucha wendobva ati tatisai hama yenyu muri kuiziva here ndobuda ati ndinovaziva chinzi munovaziva sei buda tinini inini tinomaki yatinovaziva nawo kuti kana zvakaoma zvakaita sei nava ndinotovaita sei ndinotovaziva. Panguvayo takapinda mukomana kuda kwokuti munoziva munhu kana asati asangana zvikawoma nobhocha. Mukomana yakapinda ndobva adzokera Mateo andikapinda naye ndobva amira ndati aiwo sabhocha munhu akafaiwa usiwo kamubaya siyana nazvo inoita zvawainge ukuya ndobva amira apa. Ndobva ndapinda bhatu tendererai mutarise ndati ine musambokangamwa zvekuti inochana ndombocha ndokuda kuzoti chauraya munhu ndochandoda kuziva nokuti wakamira sei muupenyu wondo zvandikuda kuita sei zvandikuda kuziva. Zveshuwa ndakapinda ndobva ndatenderera pabhodhi yavo ndobva ndamira kumakumbo kwavo ndobva ati mavaziva sei ndobva ndati ini ndaziva tsoka dzavo idzi ndibata zvigumwe zvavo ndikati hembe yavakapfeka hembe yandaziva nojira ravo rokuwadzidzi iri chiraro wavo kuwadzidzire vanga vasungwa panapa zvokuratidza kuti munhu anga asisiri chai munhu atinoziva asi isu taizvo takaziva notsoka dzake nohembe dzake zvotida akaenda mota safisa aikona kuwaziva. Panguvayo munhu atinoziva kuti munhu kana achifa anoita kuakaita stress kudai zvandakaita handitika. Panguva ipo panguva takakuchonjomara kudai makumbo ese vaita kumisa makumbo ese angaita matusu semunhu adurwa mvura panga vaita matusu panapa chest yawo ine yanga yafuta kusvika panapa. Chest yawo chidundundu chawo ichi chafuta kusvika panapa. Dumbu mhene kwanga rakaendawo kunoti dumbu ndo rakatobva kuno kurafuta. Musoro wawo wanga vakaita semunhu anga akaita ngekugara so nokuti wanga vakaita manhedu wakaita samudengu wakaita kakugara. Saka panguva iyo inini mai ndakatendera ndati chiri kunatsa ndechokuti muromo uno wareba rurimi hwaita sei wabuda kunze. Ndabva ndabata musoro mawo musoro wangu wasina dhuku ndakanyatsobata noti pano zvandaida kubhirivha kuti ndizive ndikugusikana. Ndabva ndabata musoro mawo ndobva ndaona muno musoro pano pavanga pakarovererwa zvaita sehoko kuita sezvipikiri zvitatu zvazviri pamusoro panapa asi zvava zvasunda nyama dzanga dzaita sei dzanga dzavhara kumusoro kuropa rakatisabuda. Ndokubva ndati ndini bhucha ndandakungotaura zvamusomafana ndikati bhucha ndoda kuziva munhu akauya akatamburana makumbo yake achiuya mudozo kuti iwe bhucha ndiwe here wakavaita wachonjomare. Ndobva ati ameno kaimi hama dzacho tikati ndiwe wakabheurira here mvura iyi kuti waite matusu. Ndobva ati aiwa tikati ndiwe here wakadhodza rurimi zvikachinzai tikati matiri kuonawo mupanzvimbo nhatu idzi tiri kuratidza sezvipikiri sehoko dzasunda zvenyama dziso dzichivhara padikidiki tumaraundi tudikidiki so moziva tumaraundi acho tudiki toti kagumwe kangu aka akagone kupinda pai kupinda mukanda sezvava zvasunda nyama dzabuda kunze so ndikati ndozvanga ndichida kuona. Saka zvoti matuzi aya ndakadzoka kuti ndotenderera matuzi aya ndaadai nechigumwe changu achiita mvura dzakaita mvura dzikuita sei kudai somvura dzakazara mukati kuratidza kuti munhu abheuriwa. Ndobva ati imimi pakufunga kwenyu moti chero ndati iwe izvi hazvimborovesa munhu hana inini kana ndakazvitsvagira ndino zvandaita ndiri muvhimi vanhu kana vaneta neni vanongoita zvavanokwanisa kuita kuti inini ndizorore ndite sei nokuti inini ndiri kurwaya vamwe zvisina nzira.
ndomaonera tikaenda patikenda kunotora chibhodi nhasi hatichienda ipakiswa bhokisi kuti wakwane bhokisi rakaramba bhokisi rakagwabura zvezvo matimozva kuti bhokisi romapuranga emukati kwavo vakagwabura mapuranga vakaita kutsikira ndobva ndati niniwe tazvokutsikira zvauri kuita tiri kuti tigone kutakura chii munhu ndobva watiko pamusoro apo tikati pamusoro kana pakasavhara hapana chii pana basa zveshuwa munhu vakaita kupakira ndobva kuti imimi maona ndimi mukutakura umbo hwokuzoudza dzinza renyu kumba kwatiri kuita sei kwatiri kuenda nekuti munhu achatenderwa futi kuti munhu achaita sei munhu achabudiswa zveshuwa munhu yavakarora nogumbezi kunonzi kurora kuye kunogumbezi vakabva vabayira mainjection yavo vakabayira vakati mainjection atakubayira ndokuti matuzo emvura dzedzisapwanyike tinongoramba dzakadai asi toda kuudza kuti 7 o'clock munofanira kunge madzikisa munhu pai munhu atoradzikwa atiwa muguva nokuti makazosvika zvokuma 10 mushonga wedu unenge waexpire usisina chii basa wabva vatsokera wabva watora 1 liter yomushonga weliquid wabva wadururira pai futi mukofi pakuvhara kofi niwaita kakupfugama handimoza kwanzi kupfugama kupfugama kweko vachitsikirira kuti kofi niite sei ivhari vakabopa masikuru 2 uku no2 uku apa ndobva pashama ndikati vharai pakadaro hapana chii hapana basa titakure ndobva tatakura tichakuzoviga chii yakuzoviga medu saka ndobva nangoya kudzinza ndobva ndavaudza kuti ndozvataona kupi tisati tatakura bhodhi mwana wachanga ari panze tikatomba muti iwe ndozviri mukati umu ari kunzwa shungu nokunzwa pamwoyo mwana akati aiwa imi ndimi hama yacho handina zvandokwanisa kuita sei handina zvandokwanisa kuita saka ndomaonero atakaita sei yatakaita isu nokuti panga pano kuda kufungidzira zvinhu zvisiri ndizvo ndosaka takaita shungu kuti ndoda kuenda ndoda kunyatsoona tigone kuzonyatsotaura pazvinhu zvawakanga wachifungidzira ivo vakanga vakuda kuramba kuti munhu afa nezvake hatingati munhu akaurayiwa nemunhu munhu akaurayiwa nemabasa yake ko tingati tanzwa kuti murume ndo mafira wakaita futi mumwe wacho kufa kwavakaita futi vana vaichema kuti saizvozvo vachiti baba wedu wapo ndivo tagara zvezvi zvokugara pakazotorwa vamwe baba nafunga atingati achigombe vakashaya baba ivavo namudzinga vakatora vana vavo vakavati pindai vaitaura hama dzeko vachiti ndiwauraya chii baba wedu ndobva wapinda wakaraona chipikiri panapa chakaroverwa chakadai paziso panapa papo nechimwe chakaroverwa kuti chakaita sei chakabuda ndomafiro yavakaita futi nhasi ndomafiro futi yaita chii yaita dzimai vacho kuratidza kuti mabasa yavo ukama hwenyu nasisi venyu avo wangu wakamira sei mainzwana namai vavanhu vaifambirana here kana kuti mama akatomakana tasina kutomakana mwana wababa wangu pana zvandaimuita ena haina handinambobva ndakamakana nemunhu ine kana mukabvunza muvhireji kana mudzinza ramuchamuchamonozvisi handinambobva ndakamakana navo ndaitovaona vakatosvika sisi kuita sei zvese kana pakaitika rufu padzinza saipo papa pamashurapo papatomubva kuti kuitika rufu wanzvadzi yavo hanzvadzi yavo yomumba mavo wavanosiyirana navo takatotamba rufu hwese takatomirira zvese munongoziva zvinoita zvinhu handizvondisi panhu pakaita rufu paika pano vamwe vanogogoma munoziva kuti chakana parufu pautoite basa vamwe tenge tichingotaiva ngatiite tishengeredze munhu zviite sei zvingodarika ndozvinhu zvikangopa kuti inini ndikuzogona kusvika papi kusvika ipapa kuti taimhandi tinotora bhoti tivike asi mabasa avo aya akaipa pane pamakamboonawo kuti apa tatambura apa chii chiri kukonzeresa mhuri ivava apa tingati kuti tizochitaura zvinonesa asi kudzinza zvakatsvagika zvinogona kuwanika kudzinza zvakatsvagika zvinogona kuwanika nekuti pakufa kwehanzvadzi yavo vakatombotaudzana nevana vahanzvadzi dzacho wachitiwe vana vahanzvadzi dzangu vari kundiziva kuti ndini muroyi maja chii maja baba wedu ava vatavika ndokubva tavati hapana wana hapana mumwe munhu anotombonanga kuti waroyi vanofanira kunanga inini nokuti imi ndima hanzvadzi yomunhu upi yomunhu upi saka uratidza kuti vana vavainongedza wachiziva zvavaita sei wachiziva zvavaita hakuna wazomboperawo futi kana gure funga handimuzizha here mavakafa muchizha chicha makafa hanzvadzi yavo wachinongedzwa nevazukuru nhasiwo ndobva wazomeriwa kuti wafa ndinonzi prince chikanyiwa ndini sabwe chikanyiwa titsanangurei zvakafamba sei firo yakaita mama vepano maita henyu inini kuti ndizive parari rakaita muchembera amai amai vangu kwandiri kwangu kuseri kugoma kwa ndazongofonera kuti kuno kuno zvadi zvako amai vaita sei vashaya ko indava vachirwa here hayo anywa munocho ndaiwa kana vakanonzi vakadona ati ngatayorati chiitai kuti muzivisane anatezvara ndivanombowo nokuti mukabata-bata shoko iri mangwana nizotinetsa vazivisana tezvara kupi
ukamungodo isiso tirichi totera mashure mawo then iwawo no chechi wozita sei usipinde pamberi kuda kubudikidza nani nanatezwara ndakasvika pano andifunga kuma 10 ndimbangu ndei ndasvika kugara pabhenji apo nguva yandagara pabhenji tikutaura nyaya chibvunza nguva iyoyo ndopari kuuya muzukuru nemapurisa ekukaranda asikana 2 vakasvika pavanzi asabhuka chondova alright sure handina chimwe chakazondibvunzawo vakapinda vachitora mastatements yawo vakazopinda mubama muna muchembere aina andodedzwa kupi vari umu ina andodedzwa kupi papa ngati kondinjini nazvo inini totomira kudedzwa harati tagara vasikana vakabva vauya vana vacho papi pano vana vakachinyuruka chituka vachipenga ndautaura chokwadi saka tsamwisa ana sekuru vavo vanova vakabara amai vavo zvikatsamisa inini vanova mutungamiriri wenzvimbo ino takapira kuti vana avazwana nokupi amai vedu vaita sei vaurawa vatemwa nedema vati izvo takutotakura amai vedu vaenda kupi isi tatakumbira nemapurisa isi munhu anoshata ngave kupi kukaranda shuwa vakazotera vasikana vacho kupi kukaranda vakasvika kuchaudhana nemapurisa futi vakati mapurisa matengwa vati tatengwa yenze amai vedu postmortem menekuamunoti kwadhokta kuyako postmortem amen vadzoka kueka tizive kuti zvamira sei kana mapepa acho kutiratidzwa tida kuratidzwa isu kana twaratidzana sekuru avo here kana kudii hapana chinotaura ndi mapepa amaendesa ndio anotaura kuti anotaura kuti izvi nezvizvi zvakamira so kana vakuti apa napa napa tinozive chii vatati okay nyaya haisi kuti nakutanga banhu asi kai nyaya zvakamboitika in time vana nyanzo dzangu vana baba nini kuti aiwa zvinowanika muvanhu zvinhu zvakaita sezvipi kana tapedza izvi kuviga muchembere nawo tichagara pasi tozoronga kuti ko napa makapafambisa sei makazoona nokupi ana sekuru isisu ndisu ana baba choka ko tiri papi namanje asataurana vana asikana vangobudawo achiendawo tichibudawo tichienda kudzimba dzenyu kuti tichiziva kuti pane umbo hupi panozotiuziva asi paipopotwa nevana vaipopoterei anzi amai vedu vatazokupondwa kutemwa nedemo nani ndogara kuzichaiko kurodhuko pakapinda motikadzi dzese ndakaikogara zvako ipapo andozvibvunza ndichabvunza chitodi kana kubatwa maoko kuti zvakafamba sei havana vanangu iyanzo dzangu mamira zvakaita shoko ramukundibvunza ko tazonzwa kuti mutumbi wakashanduka kuchipatara nomanzira tikuita manje iwayo nokunzwa kuti anzi zvakasanduka rimi zvii vaita seiwo meno iko kuti dei takapiwa mapepa akabva kuna dhokta takazvionerawo zvino vakaviga mapepa acho kana twakapana sekuru wavo meno hanzi wakashanduka kuitawo mongoziva kuti vamwe vangu vaenda kodiyo meno hatikuvhima kunowanda kakuvhima vangoenda rovhima hanzi vakaita imwe staira musoro mumaiti vakatemwa nedema makabva mabuda zvii zviratidzo zvokuti munhu angaita sei hanzi makabuda chii musoro makabuda hoko here kana zvizvipikirire hatichasecha unoziva kuti mumwe anotaura nipapa mumwe anotaura zvitakuda ivo de vakatitaura ivo izvozvo ndovakana nani navabereki vavo uku isusu kuti hakuna kaenda mambotaura muchiti zvakasike kutanga zvakamboitika chii chakamboitika mumashure kwakona baba arume wavo vakashaya paro tikatombonangidzana yekuti asi bazi sauya kana wagezesa munhu ndivanoona chii haana kumboenda bakana kudarwin kwacho kumapatipeni andivuyai kuno kati dedza vana vacho ndivanhu angachituka ichi vadedza vanhu vakazobuda vadai zvipikiri zvaoneka pamusoro zvashumta
saka zvakaonekwa pana baba zvichireva kuti vanogona kunge vaita mazheti mamwe chete namama. Tinyecho. Ini ndinonzi Mai Feni Mahachi. Wanga uri musi wa 14 chiri chitatu kumanheru. Ndakaa ndatorara kuma 22 past 10. Ndobva ndaona mai nini wachiuya, Mai Mahachi waduku. Wabva wanoka pahwindo. Ndobva ndadaira. Ndiani huti ndini mai nini? Kwakanaka ere? Ndondandabatwa nehope. Zvikanzi ndina bedwero. Bedwero arikutaura kuti kumba kwakuna kumira mushe. Ambuya ndawaona wakarara, wari kubuda ropa mumhuno nemukanwa, asi hawana kupfeka. Saka ndauya kuti ndidini ndikutaurirei. Dzaya kuma 10. 22 past 10 ndichimuswa kumba kwangu. Ndikati zvino inini pandichambopfeka, chiudzaiwo mai nini Mai Mahachi waduku awa. Endaimo wadaidze pandichapfeka. Ndobva wadarika wabva waenda kowadaidza. Wanga waine mubvano wekwakaridozo anonzi Ruramai. Ndiye wanga wainaye naiye mukomana Bedwero, muzukuru wepano. Ndiye wanga wanaye. Wabva wapfuurira kuenda kwamai nini kuya nekwamai Chitsato. Ndobva wazobva wese ikoko, neni wacho pandakazotobuda mumba ndobva ndaendawo ikoko, ndobva tazodzika tatese, tanga tapo 7. Tapo 7 ndobva tadzika tese kusvika mukomana ndobva ativhurira padining pacho ndipo ipapa. Avhura kudaro so isusu ndiamezvara wedu awo. Isu tiri waroora tese, tiri watatu kudaro tiri waroora. Saka tatadaidza Mai Chitsato kuti wazotidini wawafuge sezvo isu tiri waroora. Mai waya wakati nendo ndiri mukwasha hazviiti. Ndobva ndati zvinganetse, ini ndini mukuru. Ndobva ndatora papa nechikwasa chachiri pacheya. Ndobva ndawavhara nechikwasa chiya, zvikwasa izvi zvisuri utuba utu. Ndobva ndawavhara. Ndikati kuti tione madaidziro ewamwe, tione pekutangira. Ndobva tadini tabuda zvedu. Ndobva tazogara apa manje. Wanga waine mari dzine foni, mai nini wanga waine mufoni mari yawo, ndopo wakazofonera uyo mupondo. Ndobva wakatanga kufonera mondiwa wepapa. Ndiyo wakatanga kufonera, tikati ibva waudzana baba wa D kwese nekwana Chamu newamwe wese wokwana Maundikita Wanda uwataurire wese wauye na Mai Antonio wese newe papa wanakatowe muzukuru wedu kuti wauye tiite maonera pamwe. Tanga tatogara yedu panze vanhu waya wari kuuya nemupurisa mune Baudhu watinaye pamhiri apo Chigombe, nemuzukuru wawo wepano munin'ina wake anonzi Sisonge afonerawo mai wake kuna Ruya. Wese tese tabva tasvika nguva imwe chete. Saka ndopo takazongotanga kudini uyu muzukuru wedu Rorai achibva afonera Zongoro gadhi weukaranda anowe muzukuru wedu futi. Amufonera tikati nyaya iri pano yototikashamadzawo, asi mbuya awa hawachafemi, tatozviona kuti munhu uyu adini afa, asi wari kubuda ropa mukanwa nomunhu. Wanga wakarara wakadai, ruoko rumwe wakadai. Zvikanzi naZokoro hawana kukomerwa ere, foni yange iri paraudi, takazvinzwa tese asiri makuhwa. Hapana kadaira shoko iroro ndizongoro uyo. Tikati ndo zviriko, zvikanzi ndakuchitaurira mapurisa. Ndobva afonera mapurisa anoziva namba dzacho. Zvikanzi mapurisa wati imi musabate, tiri kuuya mangwana makuseni. Ndobva tadini tikataiwa pakanaka, kubata tatisina kumbobatawo futi. Ndobva tarara zvedu, uyu moto wedu wakapfutswa, warume wakapfutsa wapo. Ndobva tarara tese makuseni murudziya kamwe, ndofunga kuma 9 mapurisa aya wabva wauya wakadzi wairi. Inda ndakagara panze apa ndakazoona mapurisa aya watomira kare pamusuwo. Ndobva ndasvikawo pamusuwo pacho ndione mupurisa uya akabata kadhi. Zvikanzi mbuya waimwa mapirisi. Saka kudonawo kudzimwe nguva mapirisi wanga wasisina, asi kadhi rawo riri kutaura kuti dheti ranga risiri rakwana rekotora mamwe mapirisi, wanga wachinawo. Saka kana zvakadaro isi tiri kugutsikana kuti dzimwe nguva kudonha kweBP semunhu aimwa mapirisi eBP. Imimi kana muchida henyu kuenda kupost mortem munogona kuenda, kana kuti mowiga henyu. Hama dzacho dzadziri panowo dzekwamugodo. Ndobva tazongosiyawo zvakadaro. Saka pakazouya wanogeza manje, mapurisa aya akati chiwa gezai, muteere nawo kukaranda, motsvaga mota muteere nawo kukaranda. Polisi yacho inozowawanira kukaranda. Pakugeza manje wakageza wanambuya wamwe ndiwo wakazoona kaunzi musoro mune matemo 3 musoro.
kuti tichigutsikanewo nazvo taita watetewo isu ndobva tazongosiyiwa zvakadaro. Saka pawakazoendawo kuDarwin kopostmortem hama dzacho ndo dzakazoenda kopinda kuti waonekwe nadokta, dzazodzokawo manheru ndopo dzakazotitaurirawo isu wana Nyamushinji ndobva dzatitaurira zvikanzi zvataona uko zvanzi munowaziva, taurai kuti hama yenyu ndeipi, ndidokta uyu. Zvikanzi ndewawa. Zvikanzi dokta waziwa sei? Zvikanzi ndaziwa nezvipfeko netsoka ndo dzandaziwa nadzo. Ndisisi waiye mukadzi iye aititaurira iye anogara pachimvuri apo maimupamura. Zvikanzi wanga wakabuda matuzu miri wese. Zvikanzi makawadira nemvura inotsva here? Zvikanzi aiwa hatina kuwadira. Zvikanzi muromo, hanzi muromo wepasi wanga wareba, nerurimi rwawo wanga wakareba rurimi iroro, nefesi yanga yaita pamama, maoko anga agonya nemakumbo zvagonya. Ndozvo zvazvakaita izvo zvemukati aiwa hawana chawakatitaurira, hawana chawakatitaurira apa. Ndobva tati ho, zvikanzi tuwazukuru twandanga ndinato twakusuduruka, tuwiri twakwamungodo futi twakutya. Kuti aiwa ka itai kuti tidini tiite maonera pamwe. Saka ndizvozvo chete zvatinoziva. Board viewing haina kuzoitiwa kuti tione kuti ndezvipi. Hanzi sei isingaitwi? Tinozwa kazvichinzikana isingaiti unenge wachinja ka wabere. Makati tinoda kuona kabere redu. Kota izozviona sei unzi dokta akatsindirira kuti imimi munhu endai mowigena 8 o'clock makuseni. Musavhure wigaenda 8 o'clock kuseni. Ratsindirwa bokisi gemenziro rakaita kupfekerwa. Ndozvo takaziwa uyu. Strangu ndonzi iswa mungodo. Ndikamira zvanga zvakadai so ini ndandi muzukuru wawo watete. Asi isu tikasimukawo tichibva pamba panapa apa tikasimuka tichienda kuDarwin. Tikasimukawo ndina tete namukoma wandikasimuka nawo tichienda. Zvoshuwa tikasvika kuDarwin. Asi pakambotanga kuti netsewo zvaida kunetsa kuti titese tikwanise kuita kutora tete patikazomanya manya tikadai tikasvika pakuti rege tichisvika panzvimbo yokuti titore tete kuDarwin. Patikazoenda kumochari patikaona zvinhu zvasina kuti miri rafiye zvikanyatsa kunaka zvakutonzi munhu wenye zvinhu zvashata but zvave pazvinhu hazvichaita. Saka tikati su zvinoita here kuti tisiye sinze vana vacho vanga varamba kuti toda kuenda kuti vaende kuHarare. Akati aiwa no zvinhu hazvichaita isu beta muita tingotakura tingotakura mwana. Ndikati chiregai inini pamukuti ndini baba rege tingotakura mwana wacho titese tienda meno wasikana mama tikudii. Vanhu vacho vati tichingoitai zvamuri kudana sekuru. Vumwe patatakura ndokubva kwatikaita kumochari munhu achizogadzirwawo tichizobuda kumochari tichiuya kuno. Anga vaita sei? Ndopatoda kunzwisa ipapo. Makaona vaita sei? Miri wangu watongochinja wanga ndingoone zvimatuzo zvazvapo mumiri wawo wese. Ndozvazvaitika. Ko hanzi rurimi chirebvu? Rurimi rwanga rarebawo zvarwo. Rwanga rwareba kudarika rwatingati rwemunhu? Rwanga rwareba zvinokuchiwa kudarika rwemunhu. Ende zvanzi zvanga wamurume? Ndozvese zvazviri panzvimbo imwe chete ipapo. Tikavasunga tikabva naro kunoko tukazotsoka ndodzinhu dzatikazoti aiwa munhu ndechi munhu ndowedu uyo wanga wakuti sei madaro. Tikati aiwa no munhu ndowedu hatingakuti tingatakure munhu asiri wedu. Zvataziva ndozviri pajira netsoka. Nyasotitsanangurai vanga vakaita sepamakavaona? Patakaona vanga vakaita semunhu atochonjomara kuda kuita seanga wada kugara. Ndozvanga waita. Munhu ada kugara? Zvanga waita vanga vasina kutambarara zvanga vakaita zvekuti munhu anenge ari street vanga vasina. Ndonyaya changa itoripo chete.
Andicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Tongai tinzwe aita chake ndihomba rume varu. Ndichashedza karikoga shakata ambotiimbira ndidzidzise zvekare zvokuti dai ndachiziva dai ndatoibamura. Ilo uhlelo ade siliphathile lona valalele emakhaya asazi ukuthi alina liyithatha njani indaba yakhona. Siyakwazi ukuthi abanye liyabe libona ngani kumbe ngamanga istory ezokucreate ezokufoma, asazi ukuthi likuthatha njani, lithi kuqiniseke okungakanani. Ndo nawo yatanga tinayo. Ndina hangu chekuwedzera. Mufunge manjovu vanobvuma kuti hazviko siyai vairase, vabvume vanoti hazviko siyai vati hazviko, vanoti zviriko siyai vati zviriko, nekuti patakakurira naakatikudza inzvimbo dzakasiyana. Liqiniso kuhlukene ke indlela esikhule ngayo kuchiyene, into esesihlangane lazo empilweni njalo azichiyene. Munotondera nawo yatakakupai yekurushinga ya MP Nyabani, vachitaura vaNyabani kuti aiwa handichadi kuona ng'anga munzvimbo mangu. Sabhuku Makuni naSabhuku Rusambo bva vati iyeyu muchasungwa makodedzera pasi makoita naSabhuku vari madzimambo acho. Alright, Mambo Makuni naMambo Rusambo ndobva vati iyeyu kamukeri uyu ari kurambidza ng'anga muno. Takanzwa mbiri yake, kana ada kuti ng'anga dzisauve muno ngauye timbomugaura kawanda. Ivo kansela ivo MP patakataura navo vakati aiwaka munhu ane sarudzo yake. Kana munhu achitenda muchiKristu ndizvozvo musamumanikidze, kana munhu achitenda muchivanhu ndizvozvo musamumanikidze. Saka achizivi nyaya yanhasi kuti kana marights ako akuinfringe marights angu ndopanoziva tikumanikidze kuti ngatiite izvi. Ivo vabva vati marights atingawashandise kuuraya mamwe marights. Aiwa tingatoita debate. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Lisari Mandibai tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwanhu, tese tiri vamwe chete. Uyewererenje ndakumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu.